Yakatarwa naMwari akanzi mumwe nomumwe une muganhu wasingagoni kudini kudarika vajere. Zvinoreva kuti kunyange neni handigoni kudarika pakatarwa naMwari. Rugare ngarive nesu. Rugare vatendi. Tinototi ava mai tikatarira vane basa ravakabata guru panyika. Rinototi imwe bambo inogona kutosara times 10 asi yakakuriramo kutendeuka isina zvayo. Rugare ngarive nesu. Rugare vatendi. Saka pano panoda kuti kana vanhu vari vaMwari nebasa retinobata kana bhuku dzovhurwa zvotodzana nomurayiro zvakabata munhu varusosa. Rugare ngarive nesu. Rugare. Regai nditende Mwari nokuti ndiwo wandipawo chinguva iche chino kuti nditaurewo zvishoma ndiverengerei 6 ne6 dzaRoma ndigogara pasi. Rugare ngarive nesu nokuti nguva dzinodini, nguva dzinofamba. Rugare ngarive nesu. Rugare vatendi. Neshoko romunhu wakadanwa naMwari nenguva yakwe. Mumwe neumwe unobata ari panyika kuti tigoenda kumusoro kunoti kana tiri mumuviri muno hatigoni kuinda kunani? Kuna She. Ndozvetinoshingaira tiri panyika. Rugare ngarive nesu. Rugare. Saka nguva yakakwana nokuti Mwari vakanga vaziva kuti paanogara pakadini pakapera. Saka vakauya kuzodini kuzomutora kuti pavari naye agodiniwo agovapo. Rugare ngarive nesu. Amen. Verenga Roma 6. Kufa kuzvivi ndibwo upenyu kuna Mwari. verenga verse 6. Tichiziva izvi kuti munhu wedu wekare wakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye. Rugare ngarive nesu. Pano munhu wekare wakaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye. Munhu wekare wanga achirebwa ndoupi? Rugare ngarive nesu. Rugare vatendi. Uye unonzi ndio wakaroverwa pamuchinjikwa naye. Ndoupi munhu wekare? Rugare ngarive nesu. Rugare. Verenga. Ndosaka basa ravadzidzi. Kuti muviri wezvivi pane muviri wezvivi ushayiswe simba. Rugare ngarive nesu. Vanhu vatadza munda meideni. Rugare ngarive nesu. Vanhu vakanzi vachadini? Vachafa. Saka ava vafava vabhadhara chivi chakanzi vanhu vanodini? Vanofa. Saka vafa. Rugare ngarive nesu. Rugare. Saka ndosaka vadini? Vafa asi vomirira upenyu husingaperi kana vakabata zvakadini? Zvakanaka. Rugare ngarive nesu. Nokuti kumuka kuchadini? Kuchavapo mumwe neumwe achitonga sezvaakabata asi urwurufuru chero ani unodini? Unoinda. Saka vamai vafa nokuti pane basa rakabatwa kumunda meideni. Vanhu vakanzi vanodini? Vanofa. Sakava kufa kwavaita vatsiva chivi chakaitwa munda meideni chakanzi vanhu vanodini? Vanofa. Rugare ngarive nesu. Verenga. Tirege kuzova varanda vezvivi. Verenga. Nokuti wakafa waruramiswa. Nokuti wafa waruramiswa pazvivi. Kana munhu akafa warurama pachivi chomumunda meideni. Rugare ngarive nesu. Rugare. Chakanzi vanhu vanodini? Vanhu vanofa. Zvinohwisika zvendinotaura. Rugare ngarive nesu. Zvichireva kuti iwe kana usati wafa hausati warurama pachivi chakudini? Chakanzi vanhu vanodini? Vanofa. Saka ava vapedza rwavo nokuti varuramiswa pachivi chakanzi vanhu vanofa. Rugare ngarive nesu. Vomirira nguva yokumuka kwavakafa. Jesu vouya ndio unoera kumuka kwavakafa. Ndio horidza hwamanda vakafa vachidini? Vachimuka. Mumwe neumwe achitongwa sezvaakadini? Sezvaakabata. Rugare ngarive nesu. Rugare. Amen. Baba vamanyama havatongerwi zvavamanyama. Vanongotongerwa zvavakadini? Zvavakabata. Nokuti bhuku dzichadini? Dzichavhurwa. Zvinongobata munhu ndozvinoverengwa. Ndozvinokupa mubayiro. Rugare ngarive nesu. Verenga. Zvino kana takafa pamwe chete naKristu tinotenda kuti tichararama pamwe chete naye
kana vakafa pamwe chete naKristu, kufa pamwe chete naKristu kudini? Tigotenda kuti vanorarama pamwe chete naye. Rugare ngaruvenesi. Rugare. Saka kana tikangoungana tichingouya tichikasira kuinda kuchechi vanyamwa akandirika nditi nyamwa nokuti vanyamwa varipo nhasi. Asi zvakanaka kuti ndikuti vanyamwa nokuti nababa vari mouri. Rugare ngaruvenesi. Rugare. Rugare. Saka kana takafa pamwe chete naKristu tinotenda kuti tinorarama pamwe chete nani? Naye. Asi pane basa rinobata munhu ari panyika sezvino achionekwa uyu wonzi unofa pamwe chete naKristu. Kristu wakafa pamwe chete nesu sei? Rugare ngaruvenesi. Kuti gonza pamwe pana Kristu kurati basa raunoita kana riri raKristu ndio unofa pamwe chete nani? naKristu. Rugare ngaruvenesi. Rugare. Nokuti ukatombotara varipo vakomana vakatomboramba kunamata zvifananidzo kuti vakanga vari vani? vaKristu. Rugare ngaruvenesi. Rugare. Asi papano pakauyawo nepfuti noti hayo izvokuti munonamata unotohwa kuti tinongoti handei nana varusa ndio vanongotiti handei isu. Rugare ngaruvenesi. Saka vakatofa pamwe chete naKristu ndio vakaramba kunamata zvifananidzo vaya. Rugare ngaruvenesi. Rugare. Rugare ngaruvenesi. Nendiyoti tichiziva kuti Kristu amutswa kuvakafa. Kristu zvaakamutswa kuvakafa haachazofi rufu. Uye rufu haruchavi nesimba pamusoro pake. Mai kana vakabata zvakanaka, rugare ngaruvenesi. Kana vakangobata zvakanaka, rufu haruchavi nesimba pamusoro pavo. Rugare ngaruvenesi. Rugare. Saka chinodiwa kuti vana mai tibate zvakadini? Zvakanaka nokuti nguva yakumuka ichadini? Ichakwana yotongwa munhu sezvaakadini? Sezvaakabata. Nevanoidzaidza zvana zvamachiti chichakanaka ichikuti chingozi chashaikwa. Ndozvomunongona dini futi zvomunondotongerwa. Rugare ngaruvenesi. Rugare vatendi. Navanodini vanotuka vana vamwene ndozvomunongona dini futi ndozvomunongotongerwa. Navaroora vanovenga vana vamwene ndozvomunongona dini futi ndozvomunondotongerwa. Rugare ngaruvenesi. Rugare. Saka munhu unotoka zvakadini? Sezvakabata. Saka ava kana vakabata zvakanaka, rufu haruchavi nesimba pamusoro pavo. Zvichireva kuti nesuwo tinofanira kuti tishingaire kuti rufu rusave nesimba pamusoro pedu pakumuka kwavakadini? Kwavakafa. Erenga. Teniyoti. Nokuti pakufa kwake wakafa kamwe kwazvo kuzvivi. Kana munhu akanzi wakafa kamwe kwazvo kuzvivi, haumbozooni munhu achimwa doro iye achiti unonamata. Rugare ngaruvenesi. Rugare. Kana kutora mukadzi womunhu iye achiti unodini? Unonamata. Rugare ngaruvenesi. Rugare. Rugare ngaruvenesi. Rugare vatendi. Kana munhu kana achinzi wakafa kamwe kwazvo kuzvivi, havasi vanoti nambomira chimboridzosera muchikoro. Kurati kufa kamwe kwazvo kuzvivi une usina nokuti zvinongoramba uchizvidini? Uchizviita. Rugare ngaruvenesi. Rugare. Vangani vamanyama munodzosera kungodai vatungamiri vakuru ngodai vambobuda vadzoka. Rugare ngaruvenesi. Rugare. Asi vamwe vanobuda muivhangeri varimo, munhu achitoya kuchechi zuva nezuva kugotoona kuti apa ivhangeri apa haidini? Apa haibata. Wangosara mufananidzo wokunamata asi Kristu chakadini? Chakatama kare. Munhu unofananidzwa negari kuni rinokandira mazai ukatomabvisa rinongondovatira pasina munoti nyangwe rikapedza gore rakavatira pane chinobuda. Rugare ngaruvenesi. Rugare. Ndo vazhinji vaZioni vadini? Vasara mbiri yokungodza wani? Asi uyavo kana kainda nomunhu unotogara kana kuti ukatarira kuti zvatsuka zvinemene ukatarira haatobetseri nekutaridza kuti uyu munhu ndokunyika, asi wototi kana jera akaenda inine ndinenda nembwa dzangu ini. Chine chionekwa ibasa rinobata
rinobata munhu ari panyika sezvino, kuti vanhu vagoti matiku kuenda kuchechi kupi nezvinoita vananingi izvo zviya ndigoti ndashayiwa zvokuita kana rugare vatendi rugare. Saka vanhu vanofanira kufa kuzvivi kwazvo, kufa kwazvo kuzvivi. Ndo zvinoti kana munhu achifamba panyika vanoti zvokwadi ava mungangovareva vezi uyu munhu waMwari nokuda kwamabatiro. Rukarenga ruve nesu erenga zvino pakurarama kwake, zvino pakurarama kwake unorarama kuna Mwari, uchararama kuna Mwari. Kana munhu akangofa kamwe kwazvo kuzvivi unorarama kuna Mwari, haararami panyika. Rugare vatendi rugare vasikuma. Kana mukangofa kamwe kwazvo kuzvivi munorarama kunani? Kuna Mwari, hamurarami panyika. Rugare vatendi renga imwe igare pasi 11 yoti saizvozvo nemiwo imi chizvitima kafa kuzvivi, asi kuti muri vapenyu kunani? Kuna Mwari. Makafa here kuzvivi imi chizvitima kafa kuzvivi, chiti munorarama kunani? Kuna Mwari. Chizvitai kuti makafa kuzvivi. Rugare ngaruve nesu rugare. Zvinodiwa kufa kuzvivi kuti vagorarama kunani? Kuna Mwari. Ndati kana mai vakabata zvakanaka, nokuti pose vakanga vachingobata rukarenga ruve nesu. Saka kuna Mwari ndo kwavanorarama hari kuna rukarenga ruve nesu. Saka iwo mashoma andataurawo chinguva chamanditendera icho kuti rwanyasha